drugs and the like, handizivi mazita avo nokuzona vanhu vakabatwa nawo. Fortunately or unfortunately, our community right now takazara nevati kuti macolors takasangana, saka vana vaya vanobatwa nemadrugs kubva kunana mbuya kusvika kunana sekuru ndo vatiri kudhila navo. A month ago ndandiri mupepa ndabuda ndinzi ndaviga vanhu 8 vakabatwa nemadrugs. So the authorities vaindibvunza kuti makaviga sei, vanhu ava vakafa sei, munoziva nhau kuti dzinozotaurwa, kana dzakutaurwa zvinenge zvisiro zvawaita. But anyway, vanhu vari kufa muno, vanhu vari kubatwa nemadrugs. Saka as churches here around, we are together kuti tikwanise kumobilize kuti vanhu ivavo vasawana madrugs. Eko tiri kufunga kuti tivavakire imba. Pane mumwe akati facilitator imba yake as far as but kumbotora vashoma ivavo kuti tinovaisa ikoko, then votanga kubva mucommunity. So ndo zvatiri kuita, but mazita emadrugs handika kana rimwe ratomboziva kana mbaje handigoni kuidentify kuti this is mbaje, but